Kwaziso kwamuri vana vaMwari, toda kutenda Mwari nemukana watawana zuva ranhasi wekuti titaure pamusoro pekunaka kwaMwari. Tinotenda Mwari anotipa mukana uyo wekuti tirarame panguva yakaipa zvakadai, asi tiri kurarama kudaro tine assurance yekuti Mwari wedu haatisiyi mukati merwendo. Toda kutaura nhasi nemusoro wenyaya unoti zvimwe zvinhu zvinotoda kuramba, zvinotoda kurambwa. Muchaona kuti muupenyu pane zvimwe zvinhu zvinoti atenda, pane zvinhu zvinofamba nesu mukati meupenyu zvokuti tikarega kuzviramba zvimwe zvacho zvinopendera upenyu nesu. Saka nhasi uno toda kutarisa kubhuku raFirst Chronicles chapter 4 pavhesi ya9 navhesi ya10. Ndichaverenga vhesi ya9. Jabhezi akakudzwa kukunda vanun'una vake. Mai vake vakamutumidza zita rinonzi Jabhezi vachiti, nokuti ndakamubereka ndichitambudzika. Vhesi ya10. Jabhezi akadana kuna Mwari waIsraeri akati, haiwa, dai muchidondiropafadza henyu nokukurisa nyika yangu, nokundifambisa noruoko rwenyu, nokundichengeta kune zvakaipa, kuti zvirege kundiwira. Mwari akamupa zvaakakumbira. Musoro wedu wenyaya unoti zvinotoda kurambwa. Ngatinamati. Ponesi, toda kutendai nemukana uno wamatipa wekutaurwa kweshoko renyu. Tibatsireiwo panguva diki yatinayo kunzwisisa zano ramunaro nesu mukati meupenyu. Komborerai vana venyu, mutiitire nyasha. Kudenga kwanaka, toda kuponeswa. Muzita raJesu tinotenda. Amen. Bhuku ramakoronike, kana uchiriverenga, rinotipa nhoroondo kana kudzokorodza nhoroondo yevana vaIsraeri inorekodwa muna First and Second Kings. Now, First and Second Chronicles painotipa nhoroondo, inotaura nhoroondo yevana vaIsraeri, asi inonyanya kubata nhoroondo yevana vaJudha. Now, ukaidzidza kubva chapter 1 kusvika pachapter 9, inotipa nhoroondo kana kuti genealogy yevana vaIsraeri, ichibata umwe neumwe nevana vakaberekwa shure kwaiyeye. Now, tikasvika pana chapter 4, muchaona kuti pavhesi ya1 tichisvika pavhesi ya8 inotipa genealogy yevana vaJudha, asi pane kuchinja, pane a shift yekutsanangura inoitwa pavhesi ya9. Vamwe vose kubva pavhesi ya1 kusvika pavhesi ya8 tinoona vanhu vachitsanangurwa, ningi wakabereka ningi, ningi akabereka ningi, vachitaurwa vana baba nevana vavo. Asi ukasvika pavhesi ya9 navhesi ya10 panoitika shift, panoita kakutsanangura katisingaone kumashure kwatabva kuna vhesi 1 kusvika pavhesi ya8. Regai tiverenge pavhesi ya9 navhesi ya10. Inoti iyo, zvino Jabhezi akakudzwa kukunda vanun'una vake. Mai vake vakamutumidza zita rinonzi Jabhezi vachiti, nokuti ndakamubereka ndichitambudzika. Now, shift yatinoona pano inooneka pakuti panotorwa mavhesi maviri kupa nhoroondo yekuzvarwa nekukura kwemuchinda anonzi Jabhezi. Now, dedication ye2 mavhesi, pose vamwe vachingotaurwa vana baba nevana vachipfuura vakadaro. Pane chinoda kucherechedzwa pamavhesi maviri aya chatoda kutarisa nhasi. Tine musoro wenyaya unoti zvimwe zvinotoda kurambwa. Now, vhesi ya9 iri kutiintrodusa kuna Jabhezi. Jabhezi, bhaibheri rinoti paakazvarwa akapiwa zita namai vake rokuti Jabhezi. Now, Jabhezi izita rinongoreva iro kuti one who causes pain, uyo unokonzeresa kurwadziwa nematambudziko. Now, iri zita iri rakanga risiri zita rakanaka kumwana, nemhaka yekuti in the Hebrew context, kurudzi rwevaHebhuru, kupa zita chaiva chinhu chinokosha.
waisangopa zita for the sake yekupa zita. Waiti ukapa zita iroro raiatenda kunyangwe nekarekta neupenyu, the future yemunhu. Saka kupa zita chinhu chaigarirwa pasi. Voona kuti mwana uyu tingamupa zita rekuti kudii. Asi ndinoona carelessness yamai ava pavakatambura mukubara kwavakaita muchinda anonzi Jabhezi. Vakapa mwana zita rinoenderana nekutambudzika kwavakaita pakusununguka. Saka vari kuti kusununguka kwandaita ndatambura, saka regai ndipe mwana zita rokuti Jabhezi, the one who causes pain. Chenjerai mazita amunopa vana, nokuti mamwe mazita anoatenda vana mukati meupenyu. Mamwe mazita anoshepa kunyangwe karekta dzevana. Kana marwadziwa neupenyu, kana mavhiringidzwa pakurarama, chenjerai pakupa vana mazita. Rangarirai muchinda anonzi Jacob. Isaac pamwe chete nemudzimai wake vakapa mwana zita rokuti Jacob. Jacob kureva kuti tsotsi, a supplanter, a catcher of the hill catcher. Now Jacob mukatarisa nhoroondo yake yaiva upenyu hweutsotsi. Kutsotsa mukoma, the birthright. Kutsotsa kunyangwe zvose muupenyu, kunyangwe nekwasekuru wake kwaLabhani. Saka mamwe mazita they attend muupenyu hwemwana. Saka ndinotarisa ndiri kuona kuti muchinda anonzi iye Jabhezi paaifamba, waifamba vanhu vose vasingade kuasosieta naye, aifamba vanhu vasingade kufambidzana naye. Ndinofunga kuti paitsvaka mubatsiri weupenyu, hakuna mubatsiri aida kugara or to associate with a person who causes pain. Hakuna akadaro. Hakuna unoda kuyanana nemunhu unokonzeresa matambudziko. Saka Jabhezi upenyu hwake wakanga uri upenyu hwekurwadziwa. Upenyu hwaJabhezi wakanga ari kurarama in the shadow of pain yamai vake. Yakanga isiri pain yake, but it was the pain of his mother. Saka wakanga ari kurarama mukati mekutambudzika, achingofunga kuti upenyu hwangu huchaenda nepi kana mai vangu vakandibereka vakandipa zita rokuti Jabhezi, zita rinotakura chituko mariri. Mamwe mazita tinopa vana, mazita anoita kuti varemedzwe nechituko muupenyu. Jabhezi achirarama wakatanga kufunga kuti chiiko chandingaita. Regai ndikutaurire vana vaMwari, pane zvimwe zvingataurwa kwauri mukati meupenyu. Pane zvimwe zvingatsanangurwa zvotaurwa pamusoro pako, zvingataurwa natete, zvotaurwa namai, zvotaurwa neumwe ari mukati memhuri kana hama yako kana shamwari. Regai ndikutaurire vana vaMwari, izvozvo izvi zvinodzikisira pakurarama. Those things discourage us in life. Zvinoti atenda kunyangwe mumabasa, zvinoatenda kunyangwe mumaprojects edu, zvinoatenda kwose kwatinoenda nemhaka yekuti zvakapinda mukati mepfungwa dzedu. So Jabhezi wakanga ari kurarama mumatambudziko. Sezita rake, he was causing pain to himself and pain to others. But dai nhoroondo yaJabhezi yakagumira pavhesi ya9, ngadai ndisina kumira pamberi penyu. Ngadai nhoroondo yaJabhezi yakagumira pavhesi ya9. Deno ndinofunga ini kuti dai isina kurekodwa sekurekodwa kwayakaita, hakuna chatingadzidza pairi. It was a history or a narration of failure. Hatina chatinodzidza, asi Mwari ngaakudzwe nekuti hatigumire nhoroondo yaJabhezi pavhesi ya9. We shift to verse 10. Verse 10 inoti kudii? Jabhezi akadana kuna Mwari waIsraeri akati, haiwa. Akaramba Jabhezi, haiwa, dai muchidondiropafadza henyu nekukurisa nyika yangu, nokundifambisa noruoko rwenyu, nokundichengeta kune zvakaipa, kuti zvirege kundiwira. Mwari akamupa zvaakakumbira. Now takutarisa tiri kuona Jabhezi haagumiri nhoroondo pavhesi 9. Tiri kuona kuti Jabhezi
Paakataurwa a case in his life, paakaudzwa kuti you are Jabez, you are pain and you cause pain, haana kugumira ipapo. Vhesi ya10 yoti akaita a shift in the mindset, akashandura pfungwa dzake, akati mai vakandipa zita rine ekesi, rine chituko mariri, asi handigone kupendera upenyu, ndichiti zvakaitwa, asi ndinoita shanduko ndikatarisa kuna Jehovha Mwari waIsraeri. Paakatarira kuna Mwari waIsraeri, akaita zvekuramba his past, akaita zvekuramba izvo zvakataurwa kwaari mukati meupenyu. Akati no, enough is enough. Handichararama muzita rinokonzeresa pain and pain to others. Ndokubva taiwa Mwari waIsraeri, Mwari ngaakudzwe. Kune vanodana kune vanhu, kune vanodana kune vanhu venyika ino, but Jabez knew kuti venyika havana chavanokubatsira, unofanira kudana kuna muponesi. Akati aiwa, dai machindiropafadza yenyu, makudza nharaunda yangu. Jabez wakaramba. Umwe anonyora anoti iye, it is not the environment, or it is not the environment outside you that determines your life, but the environment or the mindset inside you. Haisi zvakakupoteredza zvinodetermina your future, asi zviri mupfungwa ndo zvinodetermina. Ukararama mune zvakataurwa nevanhu, munhu waMwari hakuna kwaunoenda. Marriage inorema, chituko chinotevera kwose kwaunoenda, kungava kubasa, kungava muproject, kungava mukati memarriage chaiwo, mufaro memba inoshayikwa. Nemhaka yei? Nokuti that case is following you in your life. But zvimwe zvinotoda kuramba, kuti ini Mwari handichadi, ini Mwari handichadi, ndinoda kuropafadzwa nemi. Jabez wakati, aiwa Ishe wangu, deno mandiropafadza yenyu. To bless in that context inongoreva iyo kuti Mwari wekudenga, speak well in my life, speak well of me in my life. Kune vakataura zvakaipa muupenyu hwangu, but Mwari wekudenga, speak well of me in my life. Taurai chikomborero mukati meupenyu. Tete vakataura, mbuya vakataura, sekuru vakataura, mai vakandipa zita rokuti Jabez, to cause pain in my life and in the lives of others. But Mwari ndoda kuzviramba, speak well of me in my life. Akati Mwari ndikomborerei, Mwari ndiropafadzei. The last part ya chapter 10 ya verse 10 inoti iyo Mwari wakamupa sezvaakakumbira. Tina Mwari unokomborera vanhu, tina Mwari unochinja masituations, tina Mwari wokuti tikadana sezvakaita Jabez, Mwari unoshandura kurarama kwedu. Tingava tiri mumachallenges eupenyu, hatizivi kuti dambudziko riri papi. Unogona kunge uine situation iri kurema yakataurwa zvakaipa mukati memarriage yako. Unogona kunge uine situation iri kunetsa mukati mebasa rako. Unogona kunge zvinhu zvose, all aspects of life, hakuna chiri kufamba, but Mwari ngaakudzwe. Denga ngarikudzwe. Mwari wekudenga ngaakudzwe. Nemhaka yei? We have a God who changes situations. Ngavari mudambudziko hama yangu, kuna Mwari unoshandura masituations. Jabez akaita zvekuramba, newewo unogona kuramba. Woti Mwari ndandichada. Upenyu hwakazara stress and depression, upenyu hwakazara zvinonetsa nezvinorwadza, kushaya rugare mukati memba, kushaya kubudirira mukati meupenyu. Vakataura havo, asi ini Mwari shandurai my situation. God can do that. Akumbira kuropafadzwa nekukomborerwa. Anoti Mwari, ndoda ruoko rwenyu kuti rundibate. Kana waropafadzwa naMwari, kumbira kubatwa neruoko rwaKristu. Vazhinji vakaropafadzwa, they tend to forget God. Vakakuora, vakaitirwa zvakanaka, vanokangamwa kuti kudenga kuna Mwari.
Dai Mwari angatibatsira, dai Mwari angatitungamirira, nekuti zvose zvatingaita muupenyu zvinoitwa burikidza nenyasha dzaMwari. Ramba uti Mwari ndibatsirei. Ramba ugoti Mwari, iyi situation handichaida asi ndoda kubatsirwa nemi. Dai Mwari angatikomborera mukati mezuva ranhasi. As we are given the blessings naMwari, kumbira kuti ruoko rwaMwari rukubate. Kana ruoko rwakubata, Jabez anoti iye, Mwari wekudenga, protect me. Ukakomborerwa without protection yaMwari, wakaipa anoita zvaanoda newe. Kana wakumbira kukomborerwa, kumbira protection inobva kuna Mwari. Waita izvozvo, the security yaMwari yapo. Ramba uri pedyo naKristu. Dai Mwari angatibatsira tikomborerwe mukati mekurarama, tizive kuti zvimwe mukati meupenyu zvinotoda kurambwa. Jabhezi wakaramba, newewo unogona kuzviramba. Chingava chii chiri kunetsa, ramba nezita raJesu. Kati menguva ino, regai tive nenguva yekunamata. Titende Mwari, a God who changes situations. Ngava mudambudziko ripi, apo tinonamata, kumbira Mwari kuti vakusunungure and change your situation from bitterness to sweetness. Ngatinamate. Baba vari kudenga, tinokutendai. Maita basa nezita raJesu. Kana wamatipa uno wekunamata, tinotsvaka chiso chenyu. Kuna vana venyu vari mumasituations akaoma anorwadza, ari kunetsa nekuvatambudza. Tibatsirewo Mwari, musunungure vana venyu nezita raJesu. Apo vanoramba kuti Mwari hatichadi, imi Mwari waIsraeri, pindirai muropafadze nekukomborera vana venyu. Kana zvaitwa zvapera kudenga kwanaka, tinotsvaka ruponeso rwenyu. Muzita raJesu tinotenda. Amen.